Ndichikutambira zvekare pano paDzerare 263 pano pachena ichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that patinodzoka neimwe post uchange uchingozvionera pana paDzerare uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Badikani chichemo chakanzwikwa zvamataura ndo zvandinoita pano paDzerare 263 tofamba nepesi yedu tese. Ndakanzwa vanhu vachiti Hatrari chimbotishandisawo mabuilding emuZimbabwe ekuUK hatichamadi tingofara nezvinhu zvedu zvemuZimbabwe kubackground kwako. Nhasi ndiri muZimbabwe, nhasi ndashandisa mabuildings emuZimbabwe kubackground kwangu. Ndabva nangozviita izvozvo. Vadikani, support yenyu yakakosha, malikes akakosha. Zvinobatsira kuti video rino ringe richifamba kuhama neshamwari. Update yenu zvomuzora nhasi sekuziva kwazvo munozviita maupdates atinonoke tongomhanya nawo nguva iripo. Pane chechi yakapisa mazuva apfuura apo pane munhu aibuda dhimoni muchechi imomo achiti isusu kwedu tinoshandidzana nana Wicknell Chivhayo, tinopa vanhu mota, tinoita sei indi tinenge tichida zvatinoda tinenge tichibenefita patinovapa something. Chechi iyi ndo mbudiro wayakaita mukadzi akabuda dhimoni richibudira pamukadzi achitaura kuti tiswa naWicknell Chivhayo. Vadikani, zvese zvaitika pane defend yapiwa munhu anga achizama kuvharidzira kuti vaChivhayo havana kuromba, vaChivhayo havana kubata mushonga. Zvechechi izvo idhimoni raSatani. Ndakukuisirai video iroro ende pane ka short video kaApostle Chiwenga pavaiparidza vachiti munhu wese ari kugamuchira mota uri kutengesa uri kutengesa hupenyu hwako. Ndichakaedha futi ipapapa ndokumboroti tauri zvatinofunga mucomment section after wapedza kuona this video. Ndatione hapana zvamunondiita, hapana kana hapana. I said which forces munozochema later. Which forces? Huh? Which forces? Huh? I said which forces? Huh? Huh? When you give them cars, what happens to them? What was it? Plus access. Access which it? My ladies. We have sex with them. Physically or spiritually? Spiritually. When you have sex with them, what happens? We sodomize. You sodomize? They want free things. They want free things. Ndinofunga wazvionera first video apa ndakuda kukuisirai video remurume aivharidzira seWicknell kuti havana kubata mushonga. Ndatione this video. Guys, zvizi zvatiri kuona izvi isu semakristu, to us it's nonsense kuti guys iwewe unoteerera zviri kutaura Satani, unoteerera zviri kutaura demon, wogarisa vanhu muchechi kuti vanhu vanzwe kutaura kwaSatani. Yet we know kuti devil is a liar and a demon harina parinotaura chokwadi because devil is a liar. Wapedza kuti vanhu vanzwe woendesa kusocial media kuti inzwai kutaura kwaSatani. Uda kuti vanhu vadzidzei pane zvinhu zviri kubuda mupfungwa kana mumuromo maSatani. Yet us, we are the ambassadors of Christ. Tinofanira kuparidza evhangeri raJesu kwete kutaura mashoko abuda muna Satani, because Satani murere wenhema anobuda nhasi achiti ambuya vako ndo vakadai, nhasi baba vako, nhasi ndamai vako, because Satani akauya kuzopesanisa. So iwewe ukaona uchiteerera Satani, you are agent of devil in short. Because if uchiteerera kutaura kwaMwari, listen to God, then you come to us. Not kuti iwewe you wait for a demon to kuti uri kuti unogara pai. So you confirmation with the devil. And so of course there is more to it than charity work
people who are receiving those cars, they are betraying their own souls. They will realize it later. They are selling their souls to the devil by receiving those cars. Vanhu vauya kuchechi kuzotsvaga Mwari nemweya yakaremerwa. Vauya nematambudziko avo, bizi kuparidza politics mosiya Bible. Shumbu dzenyu mafundisi ndedzekuti zvandataura dai zvaitika. Kuti dai ningo ndakataura kuti dai adonha, dai asungwa, dai osonga. Mazuva genius airira, genius akaromba. Are you telling me mafundisi kuti Mwari wedu isusu haakwanisi kusumudza munhu kuti aite upfumi, aite mari, aite sei? Because munhu wese aita mari wese aromba. Izvezvi seWicknell ndo vari kurira. seWicknell varomba, seWicknell dai vasungwa, dai vadai. Mafundisi instead yekuti munamatire vanhu varamba vachisumudza naMwari, ende muratidze kuti Mwari wedu anosumudza more than devil, because wese aita mari is Satan. In short, makuto praise the devil because you direct us kuti Satan ndiye ari kusumudza vanhu, because munhu wese aita chinhu chakanaka ndi Satan. Guys, please God.